nyaya. Zviri kuita manje nyaya ine vagadziri. Naye handimuri kuona kuti ipapa wabuda vari kagurupu ambuya vangu inini, mukadzi wangu inini, naiyeyu mugenga wacho uyu navakadzi vake handitika vese vari pasindiketi ibodzi vauya kusenseni vanga kugara uko nasabhuku vari vese pasindiketi yavo pakubatana kwavo. Vambouya apa vakambotaura nyaya dzavo vazoenda uko ndokwanga vakagara uko vachita kauya kuno kwakataura nyaya dzavo uko voenda uko kuno gurupu rese ravakadzi vese ukoko ambuya vangu nomwana wavo nomumwe mwana wavo ari apa vakarorwa panapa munomu ndo kwanga iko nyaya. Ndatongoziva kuti statement iri raakutogadzirwa ndigare nomukadzi uyu kuti zvichanetsa zvamwari baba chaizvo mumba mangu inini mama ane 5 months ndisina romance nomukadzi wangu. Aziva kuti mumba munomu ndino murume, kana akasvika mumba anongosvika urarawo. Kana ini ndakarega kumubata zvokuti ini ndiri kudawo hapana nyaya, svondo rese rinogona kutongoperawo musina kana nyaya mumba. Mushure mekuzobvunza wadzimai vakanditiwo nhamba ndo vakapasi Munoziva here nhamba dzekutaurwa vambarava kuti zvakapinda sei? Ndikuvafundidzira kuti pane mumwe munhu watotanga nemukana anodzisana ngatichipambidzana ngatichiitirana mukando wokutengerana hembe zvakanzi ava ndo vakafundidzira aiyo ndoaipindura mameseji ndongo ane foni ndovafundidzira kuti zanza zvakanzi zvoni ngatite mukando wokutengerana hembe zvakanzi neava wabva wapindura zvakanzi apfeka kufungidzira kuti ndinotamba mukando kuita zvekukanda ava ndobva waisa meseji yekuti pane zvandataura zvese asi pane chakaipa here ndo zvandati foni yakazoiswa mameseji yavo yake ine avo nezvekuita saka ini munozondifonera chii kana ndaenda kwaharare zvishongaenda kwaharare ndaenda kwaharare avo vakabva vakuona ndobvandati ahorit kana ndamwana kuita se ndouyana ndobva ndadzokucharerera vaitaipechairikuvechaira vaikandina kuwana vandadzoka vandobva vazofona vafona kuneyoinapashoko saka baba vakabva vataira vaigera musoro ava vagwati heno zvakanzi ava yapiwa murume wenu vanzi amuyaika amaechifoni zvesho ndakabvandapiwa foni ukadatadza kunzwana vazodzika kushopu adzika kushopu chaiiaazoitasewa asati ndakarishanda ndotaipiwa kuti asi kana ndadzokera kuti panhare ndoita se zvonyanya namba zvefoni Jamani, wanga uchitsvaga iwewe kuti ndiani akafonidzidzwa wanga uchitsvaga dzedzi nguva dzinzo kwati munhu akapa dzimai vako nhamba namai Taurisa taurisa vanhu
Nachikumbira kuti nhamba idzi dzaishandisirwa mufoni yedu ende dzadzakasevhonzi chii kufoni kwanga dzaishandiswa naadzimai wangu. Adzimai wangu kuti nhamba idzi vaishandisira mufoni yani ende dzadzakasevhonzi chii mufonimo. Nhamba dzoshandidzodzo zicharauri kutaura kuti nhamba nenge mukasevha sei, nhamba nenge ndikatongodzisevha dzisinodzi. Taida kufonerana chida chadema ndakatofona wakatitaura kunokuda ndishandi wakaenda kumushango ndikaendaenda murume akauya kubva kubhabu akasvika akaturura demo patinogara akagadzika pasi akatanga kupopota akagadzika demo pasi wakasvika akageza maoko kuti vajesadza wakapusha mapureti yacho ndikatomuka ndabva ndagara hanzizvoni amanyanya kuzoti munoti kugara nenyoka ndikati nyoka wani pano padaenda kwandanzoti kugara nenyoka ndikati chikanishandisa ndechekuti munhu acho ari kugara nenyoka kwasvika uchiturura demo parinogara uchigadzika pasi sei wachitenderera nyaya yavo wasingade vamwe vazondibvunza vakati imi mazoti nhamba idzi ndedzai inini nhamba idzi ndikutara nadzo nemurume ndikati mimi muri kundibvunza kuti mati nhamba ndedzai handina here kudza kuti nhamba ndikapiwa namaizindiri zvingadaro because amaizindiri munhu anomurume inogona kunge yana varume wavo vakati zvamuri kutaura hazvisiri izvo nhamba idzo mukatodzipiwa nazvindiri manje nyaya mangwana tichafona foni iyo nhasi ndaishandisai tikafona nyaya iyi pakangodairwa nomurume pano panofira ndikati kuchichena wakati murikuita sei ndikati wakati aindikuenda kusanga kunenge vadedzera kusangana kubowa ndikati inini zveshuva ndakasara ndakazvifunga ndega ndikati idzo nhambo dziri kudzizveshuva dzikadarwa nomurume pano panofira dzichadaiwa ndinoitwa sei ndirinani ndimbosumuka ndiende zvangu kwandinoenda ndinozodzoka Saturday Sunday Monday Chipiri obva wateerera wakauya wakabvunza mene nyaya iri isusu nhamba ukaita zvokuita sei ndikati nhamba ndingadzipiwa namaizini ndiwakandipa chii ndiwakandipa nhamba imimi zvamuri kuti ndanzwisisa kuti nhamba mukapiwa namaizini asi isusu tichiti nyaya iri chiti imimi nhamba ndiwakaita se ndikapiwa nevarume wavo murume akuti tichigadzira nyaya akuda kuti tichiti chikomba chiti nhamba ndikapiwa nemurume wavo kana mati imwe nhamba ndikapiwa nemurume akachiyai abhadhara isusu tobva kunoku totsvaga kunogara tikasvika imomo inasambokungatika inasambokungatika isiyataura zvese zvikachinzi imimi kana mati mukabvuma nyaya iyi tikabva totsvaga kwekugara tobva kunoku zvesvo ndikanga ndatoramba chive chibvuma nyaya izvo ndikasvika pakudaira kuti ndingasiite izvo rege ndichingobvuma because ndozva tichatsvaga zvedikumuno kuita sekunogara panguva zvinhu zvatikanga ndakutaura ndisingamuzoti abatidza rekodhi akurekodha zvinhu zvipi zvinhu izvozvo yanzi zvenikofumba ndikati nini izvo zvandisweta wakasvika kumba wakapa wazukuru wavo rekodhi ikaiswa paspika pamashops ini ndiri kushavwa anosisi wangu muzoti awakati masara iwo pane rekodhi iri kuno iri kuiswa paspika ndikati zvinhu zveshandera se ndazvidaira asi kana wachinge wadaro nyaya ikaenda kumberi ndichabudisa chokwadi changu because nyaya enge iri nyaya yekugadzira handizvizive ndaurayama
yemusi wa2 June yakatanga kuswa namabai yakanzi boy ndokubva yazopindurwa kubva kuna achiita boy ndobva yanzi kurova kudai chii ndokubva yemusi wa2 June futi mbva yanzi Tobias ariko here ngaakupe shoti iri kukwidza ndobva yanzi ndianiko vasikana ngatitambe mukando wokutengera varume vedu hembe tava 5 munoda here hanzi inga panogona pakakanganisika 1 asi pataurika zvakaipa here ndobva yazonzi Tobias ariko here ngaakupe shoti hapana chino ane chimwe chakaita kuti audio yamataura nemukadzi wako chii chenyu yatezvara vana nyaya sabu ndipamufana mushanzi kutaura nadzo Izvi akasvikira muzunzwa pepa taura kuti zvanzi aiwa zvomarero inyaya yapera ndenyara pakutaura nyekubika nyaya yekuti mumambo amupe munhu asi mumazvibika mati tisiri kusaspenda nyaya yekutozoona next week totsvaga tega ndoona mai kuti pamota vasina vatsvaga mota vatozoti tisiteka tsvaga tega nemaFive amene mabhisani nogara muri nemukadzi mirai pakuti vakadzi vatatu ava vamai ndandisati ndaziva kuti vakapiwa namba nevavo saka ndakatoti munhu afona obva akata foni achadi kutaura alright mazita sabu vana ngavanogara musha ndobasa remadzimai aiwa sabu teerai azvomari yativana ngavanogara musha unokuisa nyaya yake akanganisa kuisa nyaya yake amai imbavha asi hatina umbowo kuibata kasina kugara nevamwe zvakaita sei zvakanaka handini kunzwa famiri zvomarema uyu murume ane bhizinesi wenyika handiri kunzwa munhu anomungova nenyaya yemukadzi uyu nokuti ini masabu ndemakatadza endai munogadzisa vana vagaita zvakanaka anokurova unotaura kuno nokuti kumapurisa kunonokerai toziva zvinenge zvichiitika mukati munhu atokubatsirai hapana anorova munhu asi tichamubata nokuti munhu ajaira kupfeka texta hambofa akapfeka jini anongoramba ari wemajini anongopfeka 2 days wosunga kuzvikontrora kasi zipa haimire kushanda tenda here aiwa ndakubatsira